Muri yeZimbabwe tinogashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zita ndoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. I hope you guys you are safe, muri right. Vose vari kuKZN ndinovimba kuti muri right nekuti ndiko kwanga kuri kuhotspot. Zuro zvangu ndiregerera handina kukwanisa kuposta because kustudio nekumba pane chimufambo ndakafunga kuti manje ndingachohwa murodhumu vana vachiva doko vanoda mai, ndosaka ndisina kuposta. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga inoti kakutyisei reminder musakanganwa kuti nhasi tine Zoom prayer meeting manheru na8 o'clock. Ndichasiya link mucomment section. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete? Rimwe gore ndakaenda kuMalawi ndiri head of mission pane imwe organization yandaishandira. Takasvika zvakanaka, asi ini ndainguva nepfungwa dzokuti ndaida kuzotiza pabasa ndimbosvika kun'anga ndimbonosimbisiwa. Ndainge ndine chinzvimbo chandaida pabasa, ndaida kuzogara chigare choushe. Vatete ndakati takazorora zvedu tiri palodge mataigara, ndakangoti verevere ndikatiza ndokubva ndaenda kunotsvaka n'anga inondisimbisa. Chikonzero chandakati verevere, ndainge ndisingadi kuzikanwa kuti ndinobata midzi. Ndainge ndaita mainvestigation angu masikati ndikatoona kuti n'anga inogara pai, saka ndainge ndoita zvekupoya kuti ndinoiona vamwe vachakavata. Ndaisinge ndisingadi kuzikanwa kuti ndinobata midzi. Ndakaenda zvakanaka kun'anga iya, kwava kunzi nen'anga chokwadi ungada midzi yokuti ushandire umwe munhu, ko wadii? Ndakugadzira kuti uite mari inonzi yako. Ndakapiwa kamushonga kadiki diki so kanenge kamhodzi. Mutemo wemhodzi waive kuti vaifanira kugara panodziya panyama yemunhu. Iroro raisava dambudziko, ndaizogara ndakaisa panyama yangu. Dzimwe ndedzenguva mhodzi dziya ndaita kudzipfeka setamponi. Kupfeka setamponi raisava dambudziko guru nokuti ndainge ndisingaendi kunguva yevanhukadzi. Vatete, handingati ndainge ndapedza, asi ndingati ndainge ndoenda pano neapo chingori chidrop zvakare, so kupfeka raisava dambudziko zvakare. Ini ndaiimba vatete kuti mari yakanaka veduwe, mari yakanaka veduwe, zvangu zvaringana. Tora chokwadi mari yakanaka, upenyu hwangu hwakasanduka. Ndange ndane ganda rinotsvedza riri soft kunge remwana mucheche. Asi Satani chainge chakatsomana neni zvokwadi chisingadi kuti ndipfume. Ndikakuudzai kuti period rangu rakangouya ndisingafungiri, saka zvaisava possible kuti ndirambe ndakapfeka mushonga uya sokuti sekuru vainge vati haufaniri kusangana neropa. Ndakabisa mushonga uya ndikaisa pasaidi. Ndakaita vhiki rese ndichichururuka kuita unge munhu avhurwa tepu. Ndakatora mushonga uya wainge uri tamponi kwakutoisa mutoilet bag rangu maigara mabhurugwa mune chimwe chizipu. Pandakapedza period isina order iyi, kwava kunovhura kazipu kepasaidi mutoilet bag kwava kuwana mune rimwe zigonye rinowanikwa pahuni vatete richitotamba wigo. Ndakavhunduka ndikati chava chii, sezvo yaiva nguva yechando. Ndakatora gonye riya vatete kwava kurikandira mufireplace. Ndakaona gonye riya richinyatsotsva. Ndakatarisa ndikati ya zvaita, asi homework yandakazvipa ndeyekuti gonye iri rainge rabvepi sezvo taisagara pedyo nemuti, imba yaisava pedyo nemuti zvakare. Ndakangoti hameno, ndakageza zvangu ndikati regai nditorezve chivharangozi changu. Can you imagine hora ndichiona mabhurugwa angu akaita kunamirwa namazikonye. Ndingangoti makonye ainge awanda kudarika zvivharangozi vatete achiita wiggling. Ndakavhunduka ndikamerera ndikadonedza bhegi rangu ndichiinda panze. Ndaifanirwa kunoona sekuru vaya vandiudze kuti chainge chava chii. Ndiri munzira ndaizvibvunza kuti asi nhau yekuti mhodzi dzakabva pamuti panova panogara makonye, saka ndiwo maside effect acho. Ndakasvika kun'anga kuya vatete, yakanditi ndainge ndatyora mhiko, ingadai ndakaisa kuburi rekunhamba 2. Hezvo zvichiri zvemushonga here kana kuti kwava kushandiswa kabisira? Obviously n'anga iyi pane zvavaivanza. Yakati haina chainogona kuita, ndaiva stuck nemakonye angu. Ndirimo mumba mumanchoni, akaita kuzara makonye anofamba pese pese. Vatete, unogona kuwana ari muchiromupoto achiita senge ari kuvira. Ndakatanha dzandisingasvikiri. Ndakakanya matope pasina mvura, kutamba nemadhaka pasina mvura. Dai makonye aidyiwa ndingadai ndakakora. Ndinotova careful kana ndava kudya nekuti unogona kungoritsenga zvokwadi
kana usina kutarisisa. Ndozvibvunzawo kuti zvobatsirei kuwana zvese zvenyika iyo mweya wako usina rugare. Chokwadi zvinobatsirai. Ndabva ndafunga pane kambo kanonzi I would rather have Jesus than silver or gold. Izvi hazvina kunaka, zvinhu zvakashata fani. Kana vanhu tichivaudza havateereri, next thing vanoramba vachitumira message, kwai nyatsotitumira nhamba in'anga inyatsogona kurombesa. Indoiwanepi n'anga iyoyo? Ngatizvirege zvinhu zvakadaro. Handitika right. Tisati tapinda munyaya yedu inotevera, pane nyaya dziri kuitika idzi dzemachi nedhudhula. Munoziva kuti kune vanhu vazhinji vakabva kuMalawi vakaendesewa vaenda kuMalawi, but vanhu ava vari pabhodha. Saka ndichashare video yandakaona paFacebook. Ndakasangana na video paFacebook. Right, so we are going to watch this video. After this video, tozotaura. In the middle of a crisis, one Zimbabwean woman stood out, showing the true Zimbabwean spirit of hospitality, giving food to the Malawian stranded. The reason why I just thought of this is I'm a human being. Saka Maxine, when I came here Kubasa, I just saw people, especially vanamai nevana, kids were crying, vakadzavana inzara. Nevanangoti, why not kungoitawo just one warm meal? Vaiwani, since I know some of them are coming just far from as far as Cape Town, Durban. Then I just told myself, andina zvakawanda zvandinazo, but if I just cook zvandakwanisa izvozvo, then it will make a difference. Saka nyaya iripo ndeyekuti pabhodha pakazara maZimbabweans, pakazara maMalawians up to today. Saka tiri kutsvaka madonations kuitira kuti tisapote Sisi Purity. Well, Purity is a personal friend of mine, handizvo? Saka tiri kuti zvoni, let's support Purity nezvaari kuita. Anobikira vanhu vanenge vari pabhodha achivapakurira. Mari yatiri kutsvaka haina kumbowanda, kungotsvaka mari kutenga marights, kungotsvaka mari kutenga chingwa, but because vanhu ava vakawanda, padday anogona kubika 10 kg, aita akabika 10 kg that day, but yose yakapera, vanhu vakasara vane nzara. Saka tiri kungoti vanhu vari kuUK tiri kutsvakawo ma10 pounds, 20 pounds, 30 pounds to just support our sister Purity. I know kuti most of you moyo yenyu iriko kuno, asi hamukwanisi kusvika nekuti muri kuUK, muri kure, but that 10 pounds, that 20 pounds is going to help here. Saka zvandichaita ndichasiya madetails angu, handiti ndichasiya madetails angu emukuru. If possible, mungotitumira ma10 pounds, 20 pounds, whatever amount that you have, to tumira kuna Purity agone kubikira vanhu vari pabhodha. Mwari anokuitirai zvakanaka. Moyo wangu wakabatikana ndikati no, we need to support this ministry. So hatikwanisi kuenda, because I was actually thinking kuti togona kuenda, but kuenda kubhodha zvoreva kuti it's about 4 or 5,000 rand yauchaisa yefuel nematollgate. Wosvika wobika 1 meal, then wodzoka, unenge usina kubatsira. 4,000 iyoyo tikaitumira kubhodha, it will make a difference. Saka ndichatumirawo Purity, but ndiri kuti kwamuri ngatisupportei our sister so that we can help these people. Ndoziva kuti mhuri yeZimbabwe isusu hatisi vanhu vane mwoyo yakaipa zvekuti tinobva tavashuvira zvakashata. No, I know we are a loving nation, handiti ngatingosapotai, Mwari anotiitira zvakanaka. Ngatipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete, nyaya yemavahambe iyi iri kuitika kuSouth Africa yavhura maronda emwoyo mukati meupenyu hwangu. Mumhuri mandinoberekwa takazvarwa tiri vatatu. Tazvarwa tiri vatatu kudaro, vabereki vedu vakazoshaya. Sisi vedu vahombe vaigara kuSouth Africa mazuva iwayo vachifadaya kwete zvekutamba. Ndiwo mazuva anga ane nzara munyika ino. Hatina kunyanya kuita wari nazvo, takangoti munhu ari kuzvidyira mari yake. Vabereki vedu pavakashaya vainge vatisiya tine imba, uye ndinoda kutenda hama dzevabereki vedu dzakasiya dzati imba ndeyevana, isu hatina chatinotaura pamusoro payo. Nhamo chayo yakazouya vatete kune wedu wataiti Sisi, wedu wemudumbu. Sisi Nora vakabva kuSouth Africa vakati vainge vasina pfungwa dzekudzoka kuno, nokudaro vaidawo share yavo panhaka yemba yatainge tasiyirwa. Isu hatingabenefiti toga. Takabvunza kuti kana achiti kubenefita anorevei, nokuti pamba painge pasina maroja aigarapo. Imba tainge tangoisiyirwa vatete kuti munhu anenge atambudzika kwaanenge ari anodzoka pamvuri pamba ogara ipapo. Sisi Nora vakaramba vakaomesa musoro, hama dzikatombozama kuonesana naye the advantages of kuramba tine imba. Nora akaramba, musoro wakaoma, kuti udzamara nyaya yainda kumatare edzimhosva. Kumatare edzimhosva vakati imba ngaitengeswe, mari yacho to divide by 3 sezvo takasvagwa tiri vatatu. Ini namukoma vatete, pane kuti imba itengeswe
kumutorwa takamhanya kutsvaka mari tikaita buy out Sisinora nokuti muimba iyi tainge tine mamemories. Bhudhi vakamhanya nedivi, ini ndikatorawo loan kubasa, kwava kudzokera kukoti. Sisinora kwava kuwapa share yavo, kwava kuitora ndokuendera to. That was 2016. Taingonzwa nemakuhwa kuti musikana ari kufa daya paJoni. Vatete waiti ukada kufona kuti unzwe kuti mwana wamai wako ari sei, vainge vasingadaviri foni. Kudzamara nangosiyana nazvo. Bhudhi vakuru vakazoenda kuUK. Mazuva aenda vamwe kuUK, imba takatoichinjisa zita yava nemazita angu naBhudhi. Upenyu ukaenderera mberi. Vatete nemusi weMonday, imagine to my horror, ndichinzwa nokupa dhoo rangu kunovhura dhoo kuona ndisisinora nezvivana zviviri, chimwe chine vhudzi rinoerera rakamira musoro kunge maArab, kozoti umwe mwana anotaura chirudzi chisinganzwisisiki. Sisinora vainge vava prodigal daughter, vainge vatsoka kumba, asi kumba kupi? Hanzi tadzingwa kuJoni, saka ndatsoka muZimbabwe. Zvakavhura ronda remwoyo nekupererwa. Ndakafonera mukoma, vari kuvava, vari kudya marasha mambishi. Hanzi Nora nemagora ake ngavabve pamba ipapo. Kana zvikanetsa vari kukwira ndege kuuya kuzogadzisa nyaya iyi. Vatete hanzi naNora anga achifanirwa kunyara nezvaakaita. Hana imba ende hana entitlement pamba apa. Yake shemba akadya akapedza yose kuti fu. Vatete Nora ari kungonyara-nyara. Hanzi tadzingwa Joni hakusi kukarika. Mukoma vati ngaangovata zvanhasi. Mangwana afungume achifamba-famba ava munhu mukuru. Paidya mari ainge ari munhu mukuru zvakare. Paiti imba itengeswe ainge ari munhu mukuru zvakare. Saka maproblems ake hasi maproblems edu. Hana share pamba pavabereki, prodigal daughter ngaafambe-fambe nevana vake. Ndobuditsawo here Sisinora panze nevana vavo nechando ichi vanoendepi. Ndambozama kurizina naBhudhi zviri kuramba. Hanzi iye haana kurizina wani kuti imba ndeye munhu wese achida mari nekutenga malabels nemafoni anodhura kuSouth Africa. Vatete Bhudhi vari kuti ngaatenge stand neshare yake yakapiwa kukoti, ngaadzokere kukoti anotaura kuti hana pekugara, isu hatina patinopinda panyaya iyi. Bhudhi havasi kuziva situation iri paground. Mari nhasi tindofunga kuti inongokwana rent ye2 months. Dzimwe hembe dzakatova dziri nyoro. Bhudhi vari kuti haisi nyaya yokuva prodigal daughter, asi nyaya yekuti iye ndiye akatanga hondo, saka zvinonaka dindingwe richakweva rimwe. Kana iro rokwevewa roti mavara angu azara ivhu. Ndoitawo avahambe kumwana wamai vangu here, ko zvivana zvoenda kupi manje? Kana kuti ndombo varega vodzidza lesson sokuti hama zhinji dziri kubvumirana kuti Sisinora vabve pamba. Hanzi yake imba akadya. Tete am conflicted ini. Ndapandidzigwa pakati sesangweji. Sisi vochidzidziswa lesson here, otongovanzwira tsitsi vogara havo, asi vachiziva kuti iroja risina kana share. Veduweka munoziva here kuti pane nyaya yekuti kwai zvinonaka kwamai shuga zvoshata kwamai sauti. Ndo dambudziko riripo. Who does that? Kuti vabereki vashaya, masara muri moga, iwe ndiwe sisi vahombe unofanirwa kuita take care of the family. Wouya wonetsa kuti imba ngaitengesa, I want my share. Mozauti in most cases unonzi be the bigger person. Izvo zvese panyaya iri kuitika yemaxenophobia kunotonzi aiwa emaZimbabweni, be the bigger person. Isagara tiri vanhu vari nerudo as a nation. Tinofarira maforeign, hatidzingi maforeign. Kwekutonzi aiwa namafikizolo vari kuuya, ngatingovagashira because tiri maChristians. You know Zimbabwe is considered a Christian country. Saka be the bigger person. All the times be the bigger person. Asi hanzi who can walk on burning coals and not be burned. Pani pambe kuti makwense unofanira uita pay. Todina Sisinora voregwa here vachigara mumba kana kuti vaite sei? Alright, let's say imba inge yakatengeswa, dei vanhu vakatengesa imba, izvezvi vaizoenda kupi? Hanzi kana waita zvakanaka wazviitira, kana waita zvakashata wazviitira, it's all up to you. Wodzinga here vana kuchitonhora, aiwa vana hati vadzingi, togona kudzinga Sisinora totenda here igatisare navana. Ameno, imi munofunga kuti kudi munongosiyawo zvamunofunga ndete, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete, ndine secret yangu. I'm devastated kutaura chokwadi. Handizivi kuti ndoudza mama here, cause mama vagara vanorwara. Kurwara kwavo kwakatanga mushure mekunge dhedhi vangu vashaika. Mama vanenge vakatadza kuzvigashira. Ndiko kutanga kunzi vane chirwere chemwoyo. Regai nditaure ndichiti mama vangu had me when she was 15. Zvinongonzi gogo nasekuru vakadya marasha vachida kuti dhedhi vasungwe. Asi mama mukutaura kwavo vanoti vakaramba kuti dhedhi vasungwe nekuti vaita havana kumanikidzwa uye
vanhu vaiva murudo. Sekuru nagogo vanonzi vaipenga vachiti mutemo wenyika unoti mwana wese ari pasi pemakore 18 mwana. Vatete mai vanonzi vairamba vakangotsikirira nyaya yekuti munhu wangu ndinomuda, kudzimara gogo nasekuru vangozosiyana nazvo. Dhedhi vakauya vakazorora, zvinhu zvose zvikafamba zvakanaka. Mumhuri medu vatete takazvarwa tiri vaviri, inini nehanzvadzi yangu. Ndava nemakore 11 dhedhi vakaita accident vakashayika. Vanonzi vakarohwa nemota vakaenda mudenga. Pavakadzoka pasi upenyu vainge vasisina. Ndainge ndatova chimunhu chinonzwisisa kuti rufu chii. Vatete hanzvadzi yangu aitwa pamakumbo neudiki ihwohwo. Ndaiona kuti mama vakanga vachirwadzwa zvisingaiti. Dhedhi vakavigwa vatete. Dzimweni dzenguva waiti kana ukajuma mama unoona vachichema chinyararire vari voga. Munoziva kana pakaungana hama neshamwari, rufu runenge rusati rwatanga. Rufu chairo runotanga vanhu pavanoparara vachidzokera kudzimba dzavo. Zvakaramba zvakadaro, dhedhi vakaitirwa magadziro nezvese zvechikaranga zvinoitwa. Ndava form 1 ndakatanga kuona kuti kana tavata mama vane munhu wavaivhurira dho. Kuda vaida kuzama kumuvanza-vanza. Naturally ndiri elite sleeper zvekuti chero imbwa ikahukura panze ndinozvinzwa. Saka aipinda manheru makuseni vatete ofuma achivhurira gonhi obuda. Zvakaramba zvakadaro kudzimara ava kusvika masikati machena tiripo. Taingonzi itai kuti ndiangu. Angu vakapedzisira vava kuita feel at home zvekuti chero dzimwe nhumbi dzaangu dzainge dzogara kumba kwedu. Vainge vadova frequent visitor. Ndakambofunga kuudza nagogo ndikangoti nyaya dzevanhu vakuru dzinonetsa. Zvoita senge ndakuripota mama kuvabereki vavo. Angu ava mazuva ekutanga vaibhadhara fees nekutitengera chikafu nokuti hama dzedu dzainge dzatifuratira. Dzaida kuti mama atengese imba, asi mama vainge varamba vachiti vana ndovarerera pai. Mamusi angu vakazouya mama vasipo vaenda kumusangano wechechi. Semunhu wandaiziva handina kuda kurega kuvhura gonhi. Ndaiti handiti anosvika mama varipo, saka angaitei. Handina kuziva kuti angu vainge vandifungira mweya usiwo. Angu vakapinda mumba vakarara. Koini handina kumbobvira ndafunga kuti vachafunga mufungo wakashata. Angu vakapinda murumu mangu vakandibata chibharo vakati ndikada kuzvitaura vaizondipisira mumba inini nehanzvadzi yangu. Mama vakadzoka kuchechi. Handizivi kuti inyaya yekuva bhizi here, asi havana kuzviona kuti ndainge ndasanduka. Vatete ndine bitterness mumwoyo mangu. Mama handina kuvaudza. Mama vanonzwa mwoyo. Ndikavaudza ndofunga kuti zvingavakanganisa vakazoshayika. Tigozodii isu tisina imwe parent. Ndonoripota kuna gogo here, asi mama vakati ana gogo havafaniri kuziva kuti kuna angu vanouya kumba. Vatete kubva zvandakakanganiswa naangu havachauyi kumba. Ndakanzwa vachitaura namama pafoni hanzi ndakatransfer nebasa. Ini ndiri kuziva kuti inhema. Vatete ndoita sei? Ndokumbirawo help yekuti angu vasungwe, asi zvisinga affecti mama. Kana maposta mundiudze ndidelete kuno, handizodi kuti mama vabate foni vasangane nenyaya iyi. Ndiyo nyaya iripo. I thought kuti munhu wacho naakura, but it looks like she's still mwana. Handiti. Saka anzi when was that Teddy vakashaya ani 11. Handiti ka? Alright. Then iye zvino ari kuti azova form 1, saka I don't know the period, but anyway basically nyaya iripo ndeyekuti angu ava vakabata mwana chibharo. Saka vari kubvunza kuti how can I report this without affecting my mama wangu agara vanhu vamoyo. I think kana wagara watongo victimizer unenge uchiona sekuti kuripota kuno affecta mama. You care so much for your mom more than you care for yourself, but I think zvakashata zvese zvinongofanira kuti zviburiswe pachena. Ndo maonero angu, handizivi kuti munofunga kuti kudii. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete? Ini ndiri muzukuru mukuru. Ndakakura ndichigara nambuya vangu. Ndichikura vatete muraini vainge vane runyerekupe rekuti vainge vasingabvaruri machira. Ndaitadza kunzwisa nokuti ambuya vangu vaingorarama zviri normal. So ndaitadza kunzwisa kuti kusabvarira machira kwacho kwairehwa kwaiva papi. Ndaitofunga kuti mbuya vanoreverwa nhema nokuti mukugara kwangu navo pese hapana chandainge ndasangana nacho. Ndaita kuti ndifunge kuti panogona pane chiripo. Mbuya vangu vakazoshayikwa vakavigwa, havana kumborwara kwenguva refu vatete. Mbuya vainge vakura, uye mbuya wacho vainge vari mai vana baba vangu vatete. Mbuya vasati vashaya vakandipa chinhu chaigara mafuta. Vakanditi kana vachizenge mweya wavo
wasiya nyama yavo vaida kundiisira nhaka, vaida kundisiyira nhaka yeupenyu. Handina kuda kumbobvunza kuti nhaka yacho yaiva chii, asi ndaizofanira kuvhura kana vachinge vavigwa. Mbuya vakavigwa ndokubva ndanokudubura mudengu ravainge vareva. Ndokuona hai mhani yakazendama irimo. Vatete ndakarohwa nehana, nyoka neni taisangana pape. Regai ndimbokudzorera kumashure mbichana. Mbuya vangu vaiva munhu ane zvinhu zvavo. Chero havo taigara parusevha mainge muri mutown. Zviya zvekunotsiga mvura kwaiva kudhara vatete. Vatete nyoka yakasimudza musoro mudenga, ndikaisa mafuta ndikaona yava kuita fototo. Ndikakudzai kuti everyday pane kuti nyoka ikandire mazai paifuma pane mari. Honai ndo paibva pfuma yambuya apa, kozi mbuya vaisagara vasina mari pamusha, painge pane zvose. Mafirst days zvakandivhundutsa kuti ndiwo aiva mararamiro ambuya aya. Handina kuramba nhaka yakadai. Ndiani in their right mind anoramba nyoka inokandira mari? Zvose zvanga zvakanaka, asi musha maifa munhu gore negore. Vatete handina kuziva kuti kuizora mafuta kwandinoita ndini ndiri kutoifidha. Ndakatorora ndikaita vana, asi nyoka iyi ndini ndega ndaingoiona. Chero mbuya vachiri vapenyu ndainge ndisingaioni, ndakazoiona vashaya. Vatete pakazoita dambudziko ndepekuti mumusha munofa munhu gore negore. Nhamo yakazouya pakauya tsikamutanda akabata nyoka iyi. Nyoka yakauya vatete ikanzi itsvake mwene ngainange pamuridzi. Nyoka vatete yakauya ikapfumanya chisero pandiri, kwava kubatwa ndokupiswa. Vatete vana vangu kubva zvapiswa nyoka iyi vari kudonha senhunzi. Vatete handichazivi zvokuita. Apa mbuya vakundipfukira hanzi wakaurayisa mwana wangu. Apa hama dzava kundivenga handichina wangu. Vanhu vari strange guys, like seriously. Unonzi enda unokudubura. Ndiye aigara nambuya konzi enda unokudubura mudura mune dengu ririmo. Wokudubura woona nyoka. Instead yekutotiza wotora mafuta woizora. Imbika. Ndizara isi vanobata nyoka. Dzinosiya wakangoti akangoti hachokwadi zvakaoma. Alright. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Haya, zvinhu zvacho. Alright, munyika muno matava kugara makaoma. Unenge uchifunga kuti mwana zvaatizira kuchechi wanaka. Izvo usina kuziva kuti Satani chava muchechi. Satani chakapfunya zvacho rusero mumachechi, chakati pwasha, chakati tende kuzondama muchechi. Unenge uchiti watiza matambudziko enyika, waenda kuchechi wondowana nyika yacho iri kuchechi. Kumaraini kwedu uku kwakanyuka chechi dzemagitare dzadai kutekeshera nenyika vatete. Chandakaendera kwairi rwaiva runyere kupe rwekuti chechi iyi yainge yakanakira kuti yaiguruma vana zvakanaka kuti vave vanhu vakanaka. Ndaida kuti vakure munzira dzakanaka, kudzidziswa kupfeka, kunamata, mamenazi zvese. Vatete ndofunga munotenderana neni kuti hakuna mubereki anoda kuti mwana arasike. Mubereki wose anoshuwa kuti mwana wake aite zvakanaka. Nokudare vatete ndaizoendesawo praise kuchechi, ndobva ndatotendeukawo. Unenge uchinzwa matestimony muchechi, ndikati hamuchiona ka ndiko kunoi kuzonamata uku kunoshepa mwana zvose. Pastor vaenda nevana kugomo. Apa taivatrasta vatete tichiti vari kunamata nevana, asi ndakatanga kuva suspicious mushure mekunge praise wakungotanga kuita behavior isinganzwisisiki. Aingotaura zvekuti vanosangana usiku vachibhururuka. Vatete ndine urombo kukudzai kuti pastor vandaitrasta vakajoinisa mwana wangu Satanism. Mukuedza mukufamba naye ari kunzi ava kumarengi ekumusoro. Satanism yacho yakunetsa kubvisa. Handichazivi wekutrasta ini. Kunamata ndiri kuedza, asi it seems kuti ndiri kukundikana. Vatete hakuna chakanakira chimwe. Mwana oparara ndakatarisa here? Panobudika here apa? Ndoitawo sei semubereki? Zvinhu zvacho zvakaoma hazvo ndozvandingangotaura. I don't know. Ndozviripo izvi. Ameno kanyaya dzekumachechi uko unenge uchishambudzika kaize zvinhu zviri kuitika ka ndochonyazoona kuti nyika kwayakuenda mwanzi nyika yakubhururuka. Jesu wava kuuya. Ini hangu ndamboti aiwa Jesu ngachiuya zvipere, because there's a lot that is happening man. It's a lot, it's too much man.
vatete makasimba here? Ndiri parumana nzombe. Ndakasangana naAbhero wangu tikawirirana kuti tinoda kuva nyama imwe chete. Abhero haana kupedza nguva, wakauya kumba akabvisa 3000 nevanhu vekumba kwavo. Vatete vana baba vakati vanoda muchato, saka paidiwa imwe 1.5 kuti zvifambe zvakanaka kuti agozopiwa mudzimai wake. Abhero haana kuramba, asi akati aida nguva yekumbotsvaka mari yacho sezvo ikonomi isina kumira mushe. Pakaita 3 months Abhero asati auya kuzobvisa makwati ainge asara. Abhero akaita tsaona akafira passport. Ndoda kuti munzwe kuti ini naAbhero tainge tisina kumbobvera tagara tose. Rufu rakaitwa rukapera, ndakatoenda kurufu nekuti pamutemo ndainge ndava mudzimai wake. Hapano rufu rwapera, hama dzaAbhero dzimwe dzakatanga kuti mari idzoswe kana kuti ndisarudze kugara nabamunini. Ndakasarudza vatete kuti handingagarisani nabamunini. Chekutanga bamunini vaisa vaAbhero, uye ndaiona sekuti ndava kubhitreya Abhero wangu. Kwaingova kuoma musoro kwababa, asi ndainge ndoda kuenda kumunhu wangu. Vatete kudzosera mari vabereki vangu vainge vaishandisa vachiti kuchauya imwe. Epanoi pane dambudziko, Abhero anouya kuhope dzangu achindishandisa nenzira dzisina kufanira. Murodhi chaimo handina anonditi psi, dzadova 3 years Abhero afa. Ndava kudawo kuita move on, asi zviri kuramba. Ndotsvaka basa, ndoshanda, ndodzosera hangu pfuma yacho ndiri ini. Kana kuti ndonogara nabamunini vandisina kumbobvera ndada. Nai veduwe, zviri possible here kugara nemunhu ausina kumbobvera wada? Handichazivi zvekuita. Vakambopinda nawo netsekwende yakadai, makapabuda sei? Masituation akaoma zvawo. Handizivi hangu kuti pari kuti kwai ndinoshandiswa neAbhero uya kwaanodzoka kuhope. Handiti tinoziva kuti vakafa havana chavanoziva, saka chii chinenge chakuitika apa? Panenge pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika, but ndoda kubvunza kuti imhosva here kuti vabereki vagashire mari? Upenyu ndehwani? Upenyu ndehwaMwari, kuti to be looking forward to a brighter future, to a happily ever after. Saka kana zvino handizivi kuti vabereki vaifanira kudiva, vaifanira kutora mari voichengeta voisa pasaidi vakamirira zvekuti kuda achafa. Ndiani anenge achiziva kuti munhu achafa mune ramangwana? So I think this is unfair, but anyway, I don't know kuti munozvionawo sei. Munongosiyawo macomments enyu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete, I hope you are well. Ini ndinonzi M, ndine makore 24 nevana 2, ndinogara kuSouth Africa. Marriage yaramba, handina kwekuenda, baba namai vakashaya. Ndaimbotengesa hangu, but iye zvino zvinhu zvirikudzoswa because nenyaya dzemachi passport chayo handina, kuti nditsvage basa remumba kuri kudiwa passport of which handina. Tete ndine stress kuti ndotangira pai, ndinoenda kupi, ndinokumbirawo kubatsirwawo nemhuri yeZimbabwe kuti vanodawo kundibatsira nemari yepassport. Ndinoita 3.5 ye2 weeks. Zvinhu zvaoma iye zvino kuti utsvake basa pakudiwa mapepa. Please apa vana vaende kuchikoro. Ndikuda kuti ndikaita passport ndikwanise kutsvaka basa, ndikwanise kuchengeta vana vangu. Please hide my ID. Hi auntie, please pause for me. Nyangu tete, ndiri kutotsvakawo rubatsiro chairo. Ndingangoti ini ndiri musikana ne17 years. Ndingangoti nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri munhu anofarira bonyora tete kubva ndiri grade 2 and now ndatova addicted nekuti handichatokwanisi kupedza zuva ndisina kubonyora. Handisati ndaziva murume ndichitori virgin, but tete ma1 chaiye. So ndiri kutokumbirawo rubatsiro. Handizivi kuti zviri normal here o hazvisi. And now ndiri kubuda turash pakavanzika pangu. Please ndipostirewo nyaya yangu kune vedare. Let me know kana muchinge maposta nyaya. I will really appreciate. She's a 17-year-old ari addicted kubonyora. Ameno kuti mungatisiyawo advice yakaitawo se817 vanonenge zvakaomazvo. Alright, munongosiyawo macomments. I don't know kuti vakambopfura napo munoti kudii. Alright, hi tete, zita rangu ndinonzi L. To be honest, I follow your stories every day. Inini life yazonditambudza, but I have my brothers ane mari, but handibatsiri. So pfungwa dzikundibata dzakaipa. Ini ndafunga kukwira bus on Friday kuenda kuMoza kunoromba, but dzimwe pfungwa dzikunditi siyana nazvo. Chinhu chandipa pfungwa idzi ipressure nekutambura. At least dai hangu ndawana basa ndasiyana nazvo. If you know anyone ari muzima akuda munhu webasa, please let me know, cause Satan
andiputira. Bamnini ndoda kubvunza, handiti mati mune mabrothers ane mari but akubatsira. Ndoda kubvunza ipapa panyaya yemabrothers, sitoazva mabrothers especially my little brothers vanenge vane kamwe kaentitlement, so unogona kutoti alright, bamnini bobatai nepapa pushai kachibusiness ichi. Handiti ka munhu wotozama kupusha but hapana zvinombobuda. Alright bamnini, oi bhasikoro dei mamboita madelivery aya oito osiyo. Ndoona sekuti vana bamnini vane dambudziko hangu personally, handizivi hangu kuti mungati kudii, but why mabrothers asiri kuda kubatsira naye bamnini? Ndopandoda kubvunza ipapa kuti zviri kunyatsofamba sei. Makadii tete? Ndiri murume ane makore 44. Kubva ndiri mwana, I was raised by my big sister nekuti both my parents died. Pakafa baba vedu, sisi vangu vakabva vapedza kuteachers college. Takasiwa tiri 4 mumba medu, 1 girl and 3 boys, and I was the last born. Sisi vangu is the one who took care of all of us. She became a mother and a father figure. I grew up ndikapedza chikoro, ndikabva ndaenda kuPoly ndikaita mechanical engineering. As soon as ndagraduata ndakabva ndatowana basa. I got a job kuBulawayo, worked there for 4 years, then basa rangu ndokubva rapera. Ndakabva ndadzokera kumba kwasisi kunogara navo. Apa she had 4 kids. I stayed navo for about a month. Ndakatanga kuona kunge ndakunetsa sisi vangu, so I went job hunting but handina kuriwana. Life yangu yakatanga kuma zvekuti I felt like a burden to my sister, but she never complained or anything. Chero murume wavo, he was so good to me zvekuti. Months passed, ini ndakanga ndisina basa. Murume wasisi vangu vakanga ane mari zvekuti vakabva vanditi ndinogara ku1 of imba yavo kuti ndiwane privacy, sezvo ndakanga ndati kurewo ndava kuma 26. Vanhu vangu munhu ane makambani vane mari yakati wandei, so vakabva vandipa basa. Ndakatanga kushanda paya, zvinhu zvakanga zvava nani. Ndakanga ndakukwanisa kutenga mafuta ekuzora, chikafu, even hembe. Life yangu yakanga yava nani, but zvinhu zvaisafamba sezvandaida. Ndaiti chero ndikada kuunganidza mari yekuti nditenge chero furniture yangu, zvaisaita. Ndaizongoona ndisisina mari, kuti yaenda kopi ndakanga ndisingazivi. Mari yangu yakanga isingaiti zvine musoro kunze kwekutenga chikafu nehembe. Time yakafamba, ndikabva ndazowana musikana wandaida zvekuti, but it turned out akanga asingandidi, akatozororwa neumwe munhu. I got umwe musikana, the same thing happened. Akandisiya achienda kune umwe mukomana. Ndakabva ndaita relationship yechi3 yakabva yalasta kwenguva yakati rebei. We planned zvekutoroorana and all. Akatovhuma, so ndikatongonza mari yangu yekuroora. Saka rimwe zuva she visited me ndobva tarara tose, but I didn't know her status. Makuseni ndichimuka ndakaona munhu asisipo, ndikatarisa imba yese, I couldn't find her. Something in me told me kucheck paigara mari. Ndakawana mari pasina. Ndakachema zvekuti murume hachemi, ndakazvisiya. Ndakaona kunge life yangu was cursed. Pese panoda kuti ndiite zvine musoro hapana chinobuda. Ndakabva ndazvigamuchira and life yakakontinua, but ndakatanga kurwara, ndikatanga kuonda. Ndakaenda kuchipatara, they told me to get tested for HIV. Ndakabva ndabatwa HIV positive. The girl wandakarara naye uya pasina protection ndiye akandipa chirwere ichi. She stole from me, akabva asiya andizadza chirwere. I cried and started thinking nezve life yangu. Ndikaona kuti this was not normal at all. Ndakararama life yangu ndichimwa mapiritsi, chero ndaigara ndichipiwa heartbreak nevasikana, hazvina kundimisa kuita umasikana. Ndakabva ndawana umwe musikana akanga ane HIV seni, tikatanga kudanana. Ndakabva ndamumitisa, ndikaenda kumba kwavo, ndikanobvisa mari shoma yandakanga ndinayo. Mukadzi wangu akabva abara mwana mukomana akanga asina HIV. Takagara 3 months, mwana achikura zvakanaka. Then one morning, takamuka ndichida kuenda kubasa. Usually mwana aibva amukawo, but ndakashambuska musi uyu, akaramba, akarara. Ndaifarira kuti ndisati ndaenda kubasa ndombotamba nemwana wangu, so ndakabva ndada kumumutsa. Mwana haana kumuka. That's when I discover kuti mwana ane mukaka neropa mumhino, kuratidza kuti akachidziwa, akafa. I started thinking kuti life yangu ichanakawo rini. I cried tete, mudzimai wangu was broken shame. Takaviga mwana, papera madays mukadzi wangu akabva auya, akatorwa nehama dzake zvichinzi hazviiti kuti aramba achigara neni. I was back to square one, no wife, no child. Ndakabva ndatoona kuti I have to do something about my life. I started going to church ndichinamata and fasting. Rimwe zuva my pastor called me, vakandiudza kuti ndiende kuna sisi vangu, she will explain everything that is happening. Ndakaenda kumba kwesister yangu, pakandiona akatanga kuchema, vakati vane zvavanoda
kundiudza. She was sick and vaita kunge munhu akuda kufa. Ndakarwadziwa kuti I was too busy with my life. Meanwhile sisi vangu vachirwara vakandiudza kuti vaindishandisa ivo nemurume wavo kuti vaite mari. That's why zvinhu zvakanga zvisingafambi ndizvo zvaita kuti ndisava nemukadzi futi. I couldn't believe my ears. So kutambura kwese kwandaita ndivo vaizvikonzera. Ndakarwadziwa tete. This time handina kuchema. I was shocked kuti munhu anogona kuita zvinhu zvakadaro kumwana wamai vake. Ndakabva ndabuda pamba pavo. I told myself kuti handichadzoki zvekare. My sister got better pavakareurura zvakanga vaita. It's because of my prayers andaiita zvakaita kuti zvinhu zvese zvibude pachena ende kuti ndisunungirwe pamachains andakanga ndakasungwa nawo. Now my sister is not living the way they used to, though vasiri kutambura. As for me, life yangu iri kufamba bo. I got a new job and zvese zviri kuita. Ndoda kukurudzira vanhu kuti kunamata kune simba. We don't have to turn to anyone but to God, mubatsiri wedu. Alright. Makadi tete ndiri musikana ane makore 21 yangu handitozivi kuti ndoitangira papi cause I have a lot zvikuitika mulife mangu. Zita rangu muchanditi chipo. Pane zvakawanda zvinoitika mulife mangu zvandisinganzwisisi kubva ndiri mwana. I remember vividly kuti ndaigara ndichingorwara. Problem ndeyekuti ndaigara ndichingoita problem yekudonha. Then ndobva ndangonyarara kuti si indaisaziva zvinoitika. Ndaizodzwa nevanhu kuti ndizvo zvinoitika ndaiti chero ndikaendeswa kuchipatara hapana chaionekwa. The thing is baba vangu vainge vane vakadzi 2. My dad vane mabusiness akawanda. My mom being the second wife, so the first wife ainge asingatifariri. Vana vamai vangu vese, even namai vangu. Vana vamai vangu tanga tiri 3, me being the firstborn. It's said that mai vangu pavakarorwa, the first wife didn't like that. So as I grew nchienda kuchikoro ndaingogara ndichirwara kudaro. Then rimwe zuva ndakadonha zvandaisaita ndakabva ndamuka after 3 days. Zvese izvi ndakazvozudzwa the day randakamuka. Amai vangu vachichema thinking ndaisazomuka zvakare. The fun thing is ndaitofema and all but ndaitoita kunge munhu akarara ndisingamuki. As for me hapana zvandainzwa, ndaingoita kunge munhu ari kurota. Then ndapedza kunyora form 4 ndakabva ndatizira kuno mukomana wangu ndikatanga kugara kumba kwavo, but vabereki vake didn't like the idea kuti ndirambe ndiri pamba pavo cause I was very young. I was about 18 years. They called my mom vakavaudza kwandaive vakauya kuzonditora. Ndiri munhu ya asingatani kutsama. My mom vaiti vakanditsiura zvine hasha ndaitiza pamba ndoenda kunogara neshamwari yangu. Then mama vangu vonditeverazve vakatanga vacharova svika vaneta neni. Iniwo it's not like ndaizviitisa or anything, but zvinhu zvacho zvaingoitikawo ndisingatodiwo like I am being controlled. Then last year ndine 20 years ndakabva ndatizira kune mukomana zve ndakanga ndine pamberi. I stayed kumba kwemukomana wangu. Vabereki vake vakandigamuchira nemaoko maviri. They treated me nicely. Akabva atoroora zvakanaka. But one day I woke up bed rese rakazara ropa. Ini wacho I was soaked in blood. I felt pain mumudumbu. Ndakaendeswa kuchipatara ndakabva pamberi paya. I went back home. Murume wangu was very supportive. Aindida zvekuti and akandipepa kusvika ndapora. One day I woke up ndikana kunzwa nezvemurume. Ndainzwa kumvenga. Like that thing was controlling me futi. I packed my clothes. Ndikadzokera kumba kwedu ndikatoramba murume. I got home and my mom was not happy nezvandakaita cause I was a married woman. We argued for nguva yakareba. Ndakanga ndisinganzwisisiwo zvaiitika mulife mangu. Zvandaida kuita handizvo zvandaita. I got depressed up to a point yekuti I wanted to kill myself. Mama vakabva vaenda kubasa. Inini I couldn't handle zvaiitika nekuti sometimes I would hear voices talking in my ears. So I took my mom's sleeping pills and overdose. Ndikabva ndaenda panze and I don't know zvakazoitika. Ndakazoona ndamuka ndava muchipatara mudumbu mangu muchirwadza pauro apa pachita kupisa. I stayed muchipatara for a week ndichiitwa counseling nekuti I wanted to kill myself. My mom anopinda postori. Ini I never wanted to go now, but ndakasvika papoint yekuti I had to do something about zvinhu zvaitika mulife mangu. I started to go to church ndichinamatirwa. And one day ndakabva ndaprofita zvichinzi baba vangu vaindishandisa kuti vawane mari. Vakanga vaine zvavakabata. Vakanga vandiita chikwambo chavo kuti varambe
vaine mari. I didn't believe it. The way my dad cared for me, it was impossible. My mom was quiet and then I started throwing tantrums. Mama vangu knew zvese izvi nekuti vaigara vachiudzwa kuchechi. She told me kuti zvese zvaitaura it was true and explained everything kwandiri. Vachiti that was the reason my dad vanga vasingauyi kumba vachingogara kwamaigoro. My mom confronted him. Hanzi havana kuramba nyaya yacho. Zvaitoda kuti ndife ndo yaitova plan yavo, but I guess minamato yamai vangu yakandiprotecta. So ini nyaya yekundinetsa is how am I going to get out of this? Ndichararama life yakanaka rini? As for my dad, handizivi kuvaona zvachose. Chero ivo, he doesn't care anymore about us. Maybe nyaya yekuti takuziva plan yavo. I just want help kuti ndodii nekuti I'm bitter. I just wanted to get rid of this bitterness inside me. Haya, zvakaoma vanhu vaJehovha vatambura zvomene chokwadi. Alright, alright. Kune vaya vanoramba vachibvunza kuti nyaya totumira papanotsvaga namba, musarega kutumira nyaya dzenyu panamba idzi handiti. Hatitangi, let's start the month. Nenyaya vedu vakafamba vakaenda kuZimbabwe, I hope makafambawo zvakanaka, munongotiudza kuti kuri sei muri kusetlawo here. Vari kuDurban vakasarawo muri raitiwo here vedu. Tongoramba tichinamata kuti Mwari akuchengetedze. Guys, musarega kujoina prayer meeting yanhasi. Muzora nhasi ndichacreate WhatsApp group, then ndokutumirai link yacho inenge iri mucomment section handiti. Tokuchendai nekuna chirongwa kwamaita Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.